Ndinotenda Mwari zvikuru maererano the book of First Samuel inyaya yakati rebei, it's a common story about David and Goliath. Inyaya yakakura kwazvo, but I just want to debate just my statement maviri so that we can learn togona kudzidza kubva paari mastatement iwayo. Regarding Amati, Father, we thank you for such a time and opportunity to minister your word. Speak to us, O Lord, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen and amen. Ndinotenda Mwari zvikuru manerano. So tikuverenga kubva kubhuku ya First Samuel 17 verse 36. First Samuel chapter 17. I'll start from verse 34. From verse 33. All right. Sitsidozo, yeah, welcome. So First Samuel chapter 17 from verse 33. First Samuel 17 from verse 33, and I'll read. Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been fighting from his youth." But David said to Saul, "Your servant has been keeping his father's sheep. When a lion or a bear came and carried off a sheep from the flock, I went after it, struck it, and rescued the sheep from its mouth. When it turned out to me, I seized it by its hair, struck it, and killed it. Your servant has killed both the lion and the bear. This uncircumcised Philistine will be like one of them, because he had defied the armies of the living God. So the Lord who delivered me from the power of the lion and the power of the bear will deliver me from the hand of the Philistine." Saul said to David, "Go, and the Lord be with you." Sister Sylvia Dumbuya, welcome, God bless you. So nyaya ndiri kubata manera nhasi ndeya David and Goliath from 1 Samuel 17:33. Monica Nyakuwa, you are welcome, God bless you. Statement yatanga kutaura pa 33 na Saul achitaura kuna David anoti, "Hazvigone kuti urwe na Goliath, because you are just a boy, and he has been fighting from his youth." Mazwi iwayo anoita sekunge ari kuda kudzivisa David to fight against Goliath because he was a boy. Asi mazwi iwayo ukanyatsaongorora zvakanaka uchaona kuti ari kutokurudzira David to fight than kumurambidza kurwa. Nokuti kana Goliath akatanga kurwa kubva ari mudiki, so it means David as a boy ari pa right age to start the battle. I need to repeat this statement. Statement inoita sekunge Saul ari kudzivisa David to fight against Goliath. But nemamwe manzwiro zvinotongoreva kuti David is the right boy. But age yaari is the right age to fight. I will repeat again. Saul replied, "You are not able to go out against this Philistine and fight him. You are only a boy, and he has been fighting. He has been a fighting man from his youth." So ari kuti kuna David, "Hazvigone kuti urwe na Goliath this Philistine, nokuti ungoriwo mukomana, you are only a boy. He has been a fighting man from his youth." Kureva kuti Goliath akatanga ari youth. Chakamuita a champion, munhu akafighta mabattles akawanda ende akatanga ari youth. Saka pano Saul ari kuti kuna David,
hazviite kuti urwe naGoliath nekuda kwekuti you are a boy. And yet mustatement yake ari kuti this man, this Philistine is a champion nekuda kwekuti he also started as youth. So mazwi ari kutsanangurwa pano naSaul anotaridza kuti David wakanzwa the other side, kwete rekudziviswa but rekuencouragwa. Mwari vatigonese tive nekunzwa kuri so deeper patinofungidzira kuti hatigone, patinofungidzira kuti hazviitike. Tinzwe chinoti encourage, tinzwe the other side, tinzwe kukurudzirwa neshoko raMwari. Pano Saul ari kuti kuna David, hazviite kuti urwe naGoliath, nokuti this man akatanga kurwa kubva ari youth, and David is a boy. David ari muage youth, zvoreva kuti he is the right guy. Age yaatotanga, position yaatotora ipapa, ari kuita the right thing. Kuti avewo a champion, anofanirwa kungokopawo zvakaitwa naGoliath. Goliath now is a fighting man, but wakatanga as youth. Saka Saul pari kuita sekunge ari kudzivisa David, ari kutomuencourage kuti age yako is the right age ukada kuva a champion, ukada kuva munhu anogona kunyatsorwa. But zvinoita sekuti Saul was now ruling the camp of Israel, achishandisa the mind of the enemy, asina kutsvaka the mind of God. Why? Nokuti iye Goliath wacho ndiye aigara achingoshedzera kuti sarudzai murume, choose a man who can fight me. Zvoreva kuti vanhu vanga vapiwa pfungwa naGoliath yekuti panofanirwa kuita murume anorwa naGoliath. Yeti Mwari vakazodza David, Mwari vakaappointa David for such a time to be a deliverer to Israel. Yet David was still a boy. Saka Goliath ari kuti choose a man, and already choice ya Mwari is a boy. Why? Because according to the mind of God, kana mukomana akazodzwa is the kind of the man that God wants to use. Kureva kuti David was a boy in the sight of people, but was the real man in the mind of God. Why? Because he was now anointed. Anointing yakamubvisa kubva pa youth spiritually, ikamita the real man who can deliver Israel. So Saul pano ane mazwi aataura aencourage David from the other side, from the other angle yemanzwiro yekuti kana Goliath ari a champion, yet akatanga kurwa ari youth. So David as youth is the right guy to fight Goliath. Kureva kuti in every situation muupenyu muna mato wako newanasi kuti ndipeiwo kunzwa kana ndipeiwo kuona kuri so deeper, kuti pese pandinoda kudziviswa ndinzwe kukurudzirwa nemi, pese pandinonzwa kudzikisirwa mundipe kunzwa kusimudzirwa. Pano paita murume ari kudzivisa mukomana kundorwa, yet pa statement yake inotaridza kuti chaari kurwa nacho chakagona kumaster this knowledge or understanding yekuti ukada kuva a champion unofanirwa kutanga as youth. So that in other words, Goliath ane much experience muma battles nokuti akatanga ari mudiki. So David atonzwa kukurudzirwa. David haasi kudzoka kumashure, ari kunzwa kukurudzirwa. But toda kuti uone testimony ina David, testimony ya David ari kumakwai, shumba, a lion and a bear came, akazvifaita. A lion and a bear came, akafaita zvinhu izvozvo. So ndo testimony yaainayo kuti mukuru wangu ndiri kumakwai, shumba yakauya, a bear came, asi Mwari vakandiwanira nyasha ndikagona kuuraya zvinhu izvi. So murume ari pano is just like one of those things. He is an uncircumcised Philistine. Uye nyasha dzaMwari ndinadzo. I can handle this battle. I can fight this man. But I want you to see something here. David, nyangwe ane this testimony,
testimony yake haisi formula yekuti ndo marwiro aachaita naGoliath, nokuti Bible rabuda pachena kuti when it turned to me, I seized it by its hair, struck it and killed it. David haasi kuzobata Goliath. Testimony ya David yekuuraya bere kana shumba ndeyekuti aigona kutorwa with bare hands otobata by its hair. But Goliath, battle yaari kuda kurwa naGoliath haisi kuti auye pedyo naGoliath ambate. So toda kuti understand chinichi kuti testimony haisi formula. Testimony ishoko rinokusimbisa kuti Mwari vanewe. Dambudziko rataita mumazuva edu ndeyekuti some people they take somebody's testimony kwete seshoko rinoencourage, but as a formula or as a way yekuti ndokuita kwa Mwari. Testimony haireve kuti ndo zvida kuitwa naMwari nhasi, inongoreva kuti ndo zvakaitwa naMwari, kuda kuti Mwari kana ari rutivi rwako une nzira dzinoshamisa dzaanogona kukubatsira kuti ugone kukunda pasituation yauri. So David areleasa a testimony munzeve dzaKing Saul, but noda kuti uzive kuti formula iri kuda kushandiswa naMwari this time haisi patestimony yaDavid. David paari kupa testimony ari kungocompare kuti kana mapera aya Mwari vakandipa simba neshumba ndikazvikunda, this uncircumcised Philistine, this guy I can handle him. But kuti ndinomukunda sei, it's a deeper revelation, nekuda kwekuti bere neshumba zvakasiyana nemunhu. Mapere neshumba hazvina kuuya zvakatakura mapfumo. Goliath ari kuuya akatakura sword rake. Kureva kuti David chaari kuandastenda ndechekuti ndine testimony yekuti Mwari vaneni, Mwari ndo simba rangu, Mwari ndo vanondipa kukunda. But the formula to defeat this Philistine is a deeper revelation. Yada kuti tigone kuzara kuti Mwari vatipe chizarukomanera anasi. So testimony haisi formula yekuti ndo zvida kuitwa naMwari. Testimony zvinongoreva kuti ndo zvakaitwa naMwari musituation yakasangana nemunhu. But musituation yasangana nemunhu nhasi, testimony inongokuzivisa kuti you have got the backing of God with you. But the way or the formula is something unique or something new. That's why there is a danger yakuti munhu akanzwa testimony yemumwe munhu kuti I fasted for 3 days 3 nights and God spoke to me this way. Mumwe anogona kupinda fasting and prayer for 3 days 3 nights and haana voice raanonzwa, haanzwi the mind of God, azvokuti anodzoka achiti maybe wakandinyepera, hazviite because I've tried it. Testimony haisi formula. Testimony is meant to encourage you, to edify you, kukusimbisa uye nekuti uve nekuziva kuti Mwari une nzira dzaanogona kushanda nadzo kana munhu asangana nedambudziko. Why am I saying this? Nokuti mumazuva atiri kurarama, some people have taken my testimony evamwe as a formula, senzira yekuti kana ningi angari musituation yakati akapinda 3 days and 3 nights fasting, zvinhu zvake zvikaita, I'll go for that one. Learning from others is different than copying others. Kukopa nekudzidza zvinhu zvakasiyana. We must learn from others. We are not meant to copy. We are meant to learn. Kukopa nekudzidza zvakasiyana. Kana munhu apa testimony tinodzidza kuti Mwari une nyasha uye Mwari unoburitsa munhu mudambudziko. Ndo zvatinodzidza. Ukakopa izvozvo, your situation is different. So David pano wapa testimony ine chekuita nekubata shumba. When it turned on me, I seized it by its hair, and struck it and killed it. But now he's facing a man and not an animal.
So he needs a deeper revelation yekuti Mwari varida kuti aoperate sei. So David wakaiwana kupi? Chizaruko ichi wakachiwana kupi? Nokuti David pabato yake na Goliath, Bibheri rinoti wakaenda kurwizi akanotora 5 smooth stones ndobva arilisa 1 kubva pasling yake, and he killed Goliath. Sei asiri kushanda nemashandiro aaita ari kumakwai kuti abate ndebvu orova? Ane chinhu chagona kuona chada kuti tionesane, which is from the book of First Chronicles chapter 12 verse 2. And it reads, they were armed with bows and were able to shoot arrows or to sling stones, right-handed or left-handed. They were the kinsmen of Saul from the tribe of Benjamin. Pari kuti kudi apa? Pari kuti buritsira pachena kuti the Benjamites, Saul ne hama dzake, Saul was a Benjamite. The Benjamites were gifted in throwing stones with slings. I'll read again. They were armed with bows and were able to shoot arrows or to sling stones. They were able to sling stones, right-handed or left-handed. They were the kinsmen of Saul from the tribe of Benjamin. So chapa David to use a sling against Goliath, akatarisa pana Saul, ndobva aita research yekuti kana Mwari vatendera Goliath kusimuka against Saul kubattle, zvoreva kuti already muna Saul Mwari vakainvesta, vane gift ne grace dzavakaisa to defeat Goliath. But it's unfortunate kuti Saul haasi kuundastanda nyasha dziri maari. What am I saying to you tonight? You have what it takes. What you need is to get revelation or understanding yeshoko ra Mwari pamusoro peupenyu hwako. The Benjamites were gifted people. Vanga vane chipo chekukanda masling, either ne right or ne left, to sling stones. Chakauraya Goliath idombo. Anga ane chipo chekukanda dombo ndi Saul, not David. Saul was gifted, but David had a revelation, although he was not gifted in that area. Saul ndiye a Benjamite. Saul imba yekwavo nerudzi rwekwake ndo vanhu verudzi rwaBenjamin vanga vane chipo chekukanda matombo nemasling, either ne right or ne left. But Saul iyeyo pamazuva ake Goliath akanetsa, asi Goliath akaurayiwa naDavid nekuda kwekuti David wakakanda dombo riri pasling. Zvoreva kuti David wakaita research kuti iye wacho ari supposed to fight this guy, iye Saul ari supposed to fight Goliath. Pane chiri maari already, kureva kuti Mwari havatendere chinokukurira kuti chirwe newe. Why? Nokuti Mwari vagara vari ahead, ndi Alpha and Omega. Kureva kuti Mwari vakatoona Goliath amira, Mwari ndokubva vati pamazuva achanetsa Goliath, Saul will be the king to fight this man. So the Benjamites were gifted. But Saul, as a Benjamite, he lacked this knowledge or revelation concerning kuti sei Goliath anetsa pamazuva angu panguva yekuti ndini the king ari kutungamirira kuno kubattle. People of God, hear me very well. David wakaita research kuti uyu murume ari kunetsa pamazuva ano
anga ari supposed kufaitana naSaul. Why? Nokuti David wanga watouya atumwa nababa wake Jesse kuzongopa vakoma zvekudya uye nekuona kuti hondo yakamira sei. Anga asina kuuya kuzofaita, anga auya kuzoona. Ndokubva asvika, but by the gift of the grace of God upon his life, ndokubva adiscover kuti munhu ari kushungurudza vana vaMwari inhau yekuti the leader now he lacks revelation concerning the gift yakainvestwa naMwari muupenyu hwake. What am I saying, people of God? I'm trying to say you have what it takes. Whatever challenge and battle yari kutosangana nayo nhasi, you have what it takes. Mwari vane chavakainvesta, Mwari vane chavakadyara mauri. That's why Mwari vakakutendera to face such a Goliath in your time, in your season. Mwari havaite mistake. Saul was the right guy to kill Goliath. Why? Nokuti Goliath anofa nedombo. Saka David paanouya anongoshanda nechipo chisi chake, but anotoona kuti munhu ane chipo chacho haana knowledge, haasigona kurilisa dombo, yet ndo vane chipo chekukanda matombo. Number 2, I'll download it this way. This battle ya David and Goliath is shadow picture ya devil and Jesus. Why? Nokuti battle iyi Goliath atotaura kuti anondiuraya, anongondikunda, vese vaFilistia, they will become slaves to you. So David is standing for Israel and Goliath is standing for the Philistines. Agreement iripo already, iri sealed kuti anongokunda umwe. David akakundwa vaIsrael vavaranda. Goliath akakundwa vaFilistia vavaranda. So it's a shadow picture of two kingdoms. You know what? The battle yepa Calvary. That's why David paari kuenda kumvura achiziva kuti I will release one sling, one stone from my sling. Goliath anofa. A man of faith and understanding, but une a prophetic understanding yekuti this battle is shadow picture yebasa roda kuitwa na Kristu. Saka Jesu paanouya anouya kuzotipa the gospel, which are the 4 books of the New Testament: Matthew, Mark, Luke and John. That's why David paanoenda kumvura anonotora matombo mumvura, 5 stones, yet anoreleasa 1 osara ne4. Ari kuti kudii? Ari kuti kana munhu ari muna Kristu anofanirwa kunge akazara neshoko. First 4 books magospel. Gospel means good news. Zvino kuti munhu akazara neshoko raMwari ndo rinomupa simba to release or to do exploits. Saka akatora 5 smooth stones ndokubva aisa mubhegi rake, ndokubva atora 1 from the bag ndora akauraya naro Goliath, 4 akasara ainawo. So ukauya to the New Testament uchaona kuti the first 4 books is the gospel, vhangeri raKristu rinotisimbisa, rinotigonesa, rinotipa kuziva uye neukama naMwari. Then the 5th one is the book of Acts. Kureva kuti haugone kuita maActs kana usina the gospel. Haugone kuita mabasa kana usina shoko raMwari mauri. So chinomupa to pick 5 stones, iye understanding iri prophetic, kuti you cannot do, haugone kuita zvinoda Mwari kana usina shoko raMwari. Haugone kurarama zvinofadza Mwari kana usina shoko raMwari. Haugone kukunda kana usina kusimbiswa neshoko. So mubhegi make munosara muine 4 obuditsa 1, which is the book of Acts. Okay, thirdly, let me download it this way. Genesis 3:15. Mwari vanoti have put enmity between the woman and the serpent. The seed of a woman will crush the head of a serpent.
the seed of a woman will crush the head of a serpent. Mbeu yemukadzi ichatswanya musoro wenyoka. Ukatarisa vanhu vatadzira Mwari mugarden vanga vadya muchero kana kuti fruit. So Mwari vakunza solution pavanhu vatadza nokuti vadya muchero. Mwari ndokubva vatara izwi rekuti seed. I want you to understand this. Gatende kuagriculture mbishana. That it takes the seed to grow so that you can get the fruit. Saka munhu wakatadzira Mwari nekudya muchero, which is the fruit. Saka solution Mwari that the seed of a woman will crush the head of a serpent. So solution is the seed. Problem is the fruit. I don't know if you can understand me. Problem munhu wakadya muchero, the fruit. Solution Mwari ndokubva vati the seed of a woman will crush the head of a serpent. So pane mbeu nemuchero. Zvoreva kuti solution kana munhu awana problem nekuda kwemuchero, solution anoiwana kubva pambeu. Fruit and seed. Fruit and seed. Saka David paari kuya kuzofighta Goliath, hondo yanga yava advanced, yava pa Iron Age. Vanhu vakufighta vachishandisa mapfumo. But David akauraya Goliath akaita go back to Stone Age. Nokuti kuti tive ne-iron tinenge tatoprocessa kubva kumatombo. Saka hondo yanga yava pa Iron Age. David ari kuuraya Goliath anodzoka back to Stone Age. Which means kana yava pa Iron Age, iron ya fruit inobva pa dombo. Dombo ndo seed. Iron ta processa kubva kudombo. So David ane understanding now yekuti pese pane a problem iri kukozwa ne fruit, solution is the seed. Why? Nokuti Mwari vakatotaura mugarden kuti the seed of a woman will crush the head of a serpent. Munhu adya the fruit akabva pa glory ya Mwari. Mwari vachaunza restoration back through the seed of a woman. So kuna Genesis, fall of man akadya the fruit. Solution is the seed. Saka David paari kuona futi kuti pano paita Goliath ari kurwa aine mapfumo vari pa Iron Age. Zvoreva kuti va advance vabva pa Stone Age. Saka chandakuita ndechekuti kuti ndidefeate Goliath ndinocheka the fruit yaari kushanda nayo kuti iron. So the seed is the rock or the stone. So Goliath uri kufighta with knowledge. He was not gifted. David was not gifted. Anga ari gifted in this sort. Taverenga 1 Chronicles 12:2. Yet the Benjamites were the ones gifted to sling stones with the right or left. So David was not gifted, but he had a revelation. Kureva kuti ukava nechipo usina chizaruko unogona kukundikana. Kuva negift usina knowledge usina chizaruko unogona kukundikana. So Saul was supposed to be the one anouraya Goliath and free Israel. But pakatozouya David. David ndiye akauya akaunza rescue to the people of Israel. David ane shoko raanotaura paari kuti who is this uncircumcised Philistine. Pano ari kutaura shadow picture yesalvation. Kuti kana murume uyu asina kudzingiswa, asina a blood covenant naMwari, haagone kukunda vanhu vane a blood covenant. And blood covenant yedu in our time ropa raKristu repamuchinjikwa. The blood covenant yedu ropa raKristu. Saka tikaenda kubhuku raEphesians 6
unonzwa shoko richiti and put on the helmet of salvation. Put on the helmet of salvation, which means kana munhu asina salvation, kana munhu asiri saved, haana a covering on the head. Saka no matter Goliath anga akapfeka hit, but David paakareleasa dombo rakandotema rikanopinda mumusoro, which means the head of Goliath was naked spiritually, nokuti he was not circumcised. Why? Nokuti Ephesians yati and put on the helmet of salvation. Saka nokuti uyu haasi circumcised, haasi saved, he does not belong to the house of God, which means musoro wake uri naked. Nyangwe achita sekunge akavhara but atori naked. Saka ndokubva akanda dombo rikanosinka mumusoro wa Goliath akawira pasi. That's why akati I need to release a stone rinonanga musoro wake, because aitoziva kuti pamusoro wake nyangwe aine hate, but nekuda kwekuti he is not saved, he does not have the helmet of salvation, so covering yake iri fake, although ane covering iri kuoneka. What am I saying? Ma opportunities muupenyu anogona kuita show up, but nemwe nguva yekuti ukasaziva Mwari wawakatenda unoona sekunge pakavharwa, gamba hakuna anovharira munhu ari kunzi naMwari atore. That's why Mwari kubhuku raJoshua vakati, Joshua tarira ndakupa Jericho. Yeti shoko rinoti Jericho was shut, hapana aipinda kana kubuda, asi Mwari ndokubva vati kuna Joshua, see I have given you Jericho. Kuna kuti kuvharwa kweJericho hapana kuvharirwa Joshua. Paakuda munhu akura pakuona ane meso emweya, nyangwe pakavharwa Mwari vari kuna Joshua, see I have given you Jericho. That's Joshua chapter 6 from verse 1. Now Jericho was tightly shut up because of the Israelites. No one went out, no one came in. Then the Lord said to Joshua, see, I've delivered Jericho into your hands. So Goliath, nokuti haana covenant na Mwari, haasi saved, his covering was fake. That's why David paakakanda dombo rakatonomutema musoro wacho, nokuti musoro wake wanga usina kana protection. Although Bible itaura kuti anga akatopfeka hate, but chakaita kuti dombo rikwanise kuwana space rekutopinda richinopenetrate mumusoro wa Goliath, it's a shadow picture yekuti kana uina Kristu, every system inoita sekunge iri kukubloka, iri kukutadzisa kupinda, it's not real. Put your trust unto him, have faith in God. Pese pari kuvharwa enemy, but kana uina Mwari, opportunity yako haishaiki. Goliath akatovhara musoro kune vanhu vasinga understand the covenant. But David paari kuti, who is this uncircumcised Philistine? Ari kuti, I've got this understanding. Kana munhu asina a blood covenant with God, kana asiri saved achileka salvation, which means salvation is more like a helmet. Saka munhu haana a covering on his head. So David ari kufighta through revelation. Remember kuti David haana kubva nedombo iroro kumba, akanoriwana ikoko kune vanhu vanetswa naGoliath for a long time. What am I saying? You have what it takes. What am I saying? Environment yauri kutonetserwa neenemy iyoyo, environment yakadepositwa favor already naMwari, zvinokupa kukunda nekubudirira zvakatodyarwa zviri close to you. Mukadzi anonzi Hagai pane paakachema nenyota ari muwilderness reBheersheba, Bible rinoti, and the Lord God opened her eyes and she saw a well of water, which means there are times yekuti uri kuchema nenyota yet you are close to the well. Mwari vakamuvhura meso, kuti Mwari vakachera tsime, but Bible rinoti Mwari vakamuvhura meso akaona tsime remvura. You have what it takes. You have what it takes.
nyasha dziripo dzinoita kuti ukunde. Favor itoripo close by you. Munamato wako newangu manheru anhasi ndeyekuti Mwari, show me the stones. Ndiratidzeiwo matombo aya. Goliath wanetsa kumhuri yekwedu, wanetsa pamabasa edu, wanetsa pawanono yangu. Oh Lord God, show me the stones. Dombo ratitora nezvaro manheru anhasi ndiKristu, ndiye Jesu, ndiye shoko raMwari. Mwari werugare akuchengete, Mwari werugare akugonesei. Favor ya Kristu idururo pamusoro peupenyu hwenyu. Every Goliath standing against your life must fall. Every system of the devil yakamira saGoliath kumhuri yekwenyu must fall tonight. Every protection yakapfekwa na Goliath is fake. Covering iri pamusoro pa Goliath is fake. Why? Because he lacks salvation. So ahana the real helmet. Helmet yainayo is fake. What am I saying? Opportunity yakanzi naMwari ndeyako. Wakaipa unoda kunyepera kunge pakavharika kunge apa haugone kupapinda. But I've come to tell you this. With God you will stand. naMwari zvinogoneka. Nyasha dziripo dzinoti heti yakapfekwa, but panokwana dombo rako revictory haungapashayi. Zvorati dombo rakakandwa naDavid rakasvikoshandisa opportunity yepadiki panga pakavhurika. I want to show you something. David paari kuregeresa dombo from the sling, haasi kungoema Goliath bedzi. Why? Nokuti Goliath une covering. Chaari kuema is the opportunity or the gap paheti yake, the gap, which means the size of the stone was the right size. Why? Because dombo rakaita sink muforehead, which means rakasvikokwana pasara paine gap. Dai ranga rakakura raiblokwa nezvanga zvakapfekwa, but akava ne right size, which means the word of God is the right size pasituation yauri kufesana nayo. The word of God, shoko raMwari, ndorega riri tailor made to deal with the situation you are facing today. Don't try anything else. Go for the word. The word of God is literally tailor made to deal with the situation you are facing tonight. David wakakanda dombo pana Goliath akapfeka heti, but dombo rikagona kuita sink rikanyura mumusoro wa Goliath, which means panga pane gap ranga riripo paheti iyoyo, and the size of the stone was the right size. Leo tuone kurongeka nenyasha dzaMwari zvadzinoita. Goliath wako heti yaakapfeka, gepi raakasiya, dombo racho ririko. Saul was gifted, but haana kuwana victory because wakaleka the revelation of the knowledge of the word. The seed of a woman will crush the head of a serpent. This statement rinotongoreva kuti dambudziko rakaitika mugarden, munhu adya the fruit. The answer was the seed. Saka David ari kuti akatarisa hondo yaadvance kuva pa-iron age, vanhu vakurwa nemapfumo, iye akaita go back to stone age, kuda kuti akaenda to the seed, akawana victory. Ende mbeu yandinoziva inopa vanhu kukunda ishoko raMwari, because the word of God is the incorruptible seed. May the good Lord bless you. May the favor of the Lord be upon your lives. Musadziviswe, Mwari unemi. Saul unoti kuna David, haugone kurwa na Goliath
nokuti akatanga kurwa kubva ari muyouth. Pazera iroro panguva iyoyo, you are anointed to do it. Don't get discouraged. Nyasha dziri koufunge sekuti David anga asina kuuya kuzorwa, but paakaita a step into the camp, Mwari vakamupa nyasha. Shoko rangu rinoti, the race is not to the swift, nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. Mukomana akauya mukempi kuzodeliver chingwa nekuona vakoma, but haana kuunza chingwa bedzi, wakabva waunza victory to the entire generation. Wanga waunza chingwa kuhama dzake. At the end, akabuda mukempi akatakura musoro wa Goliath. Nekuda kwa Kristu wawakatakura, greater is the one inside. Komana paakauya akatakura chingwa, ari kuuya akatakura the revelation of the word mukempi. Ndokubva asvika panguva yekuti Goliath waitoenda kubattle line kunoita outcry achipopota. So there are times yekuti people will say, kana dzimwe nguva unozvitaurira pachako kuti ndofunga ndakaberekwa musizini isiriyo, munguva isiriyo, munyika isiriyo. Zvese izvozvo zvikanzure una Mwari chaiye. Nyika inenge haisiriyo, mamiriro ezvinhu haasiriyo, hapana chiri favor kusaidi kwako, but as long Jehovah vari kurutivi rwako, zvekuti munyika yandiri haisi, vanhu vakandikomberedza vasiriyo, as long una Mwari chaiye, you can make it. David wakasvika mukembi semukomana auya kuzodelivera chingwa kuhama. He was not a trained soldier pamastandard ehondo mumazuva aya, but wakavimba naMwari wake. Shoko rinoti vakakunda neropa regwayana uye nekupupura kwemiromo yavo. Akapupura kuti Mwari uyu ndakavaona vachiita zvinhu ndiri kumakwai, nhasi uno havangandisiye. Ukaziva Mwari kwavakakubvisa, ndaona zvakusimbisa. Nyasha dziwanzwe, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Sister Shamiso Jake, God bless you. Thank you so much. Brenda Mshambadzi, God bless you. Woman of God, Beverly Chaleka, may the good Lord bless you. Blapimba za mfumo wanga zikomo kwambiri, God bless you. My Angelina Adebe, may the good Lord bless you. My Tekira Murira Nyamunda, God bless you. Thank you so much. Sister Evanice Gatawa, Evelyn Mupotsa, Melo, God bless you. Thank you so much. Sister Sylvia Dumbu, you're welcome. God bless you. My Petronella Sarupinda, you're welcome. Anyway, Makokoro, God bless you. Thank you so much.